ground takadiscover kuti anogara paground pasaiti ndiemene kudemba pane kamukomba karipo just paside petoilet yake pane kamukomba karipo kari kukwira kudenga. This side rimwe racho ndo rine dispute. Baba fundirwa kuti yakanga itori nzvimbo yavo yese, saka Emily akazouya akazotora the other part. Iyi part akatanga kuona kuti hakwa kusorima akabva adini obva atanga kupfuurira kurima. Takangoona kuti pane pakangorimwa maybe handisi kuti makore mangani but pane kaposheni kadiki karutaridza kuti kakadini kakarimwa. Muna 1995 ndo pakapiwa baba fundirwa nzvimbo yeye wari mupurisa wasabhuku Maura ichida wanyika wana Maura zvinezvi. Saka area of dispute iyi maonera yandakaita ini inotongoda kuti mimi muzotibatsire nedecision because ava wari 1.something kilometers away from area of dispute. Ava wari paside asi waine almost takangomeasure for almost 2 to 3 hectares dziri kumukomba uri uku neuku wawanga warudzi ndikowo kwawo. Saka area of dispute ingoriwo mukomba uri apa neuku pakati pane chiarea chiripo chiriwo chaakuti awa vakuti takapapiwa pese awa wachitaiwa inini pandai ndiripo ndindakatopadi ndindakapapiwa but paarea yacho pa 2 hectares or 3 dziripo panhu parutaridza kuti pakarimwa maybe it's about 0.2 ndo pakangorimwa chete. Saka pamwe pazhinji pese parungoda decision yekunatsa kuti akatanga kugara hapana kugara hana kurima pakamukomba akakurosa kamukomba arunzi akatombonga akumbira kuna fundirwa kuti iwo avo vakangokurosawo kudai so bvawaitirana naro. Nyaya dzadziri kundedza kuti watoripa papo waitongoitirana naro dai wakatoenda ndikazokutaura kuti mira kurima. Saka pakaramba paine conflict ndo mamiriro yatakaita tikati ano kana yadaiso isisu maonera yandiri kuita apa parutaridza kuti kudemba atori neteritori yainayo. Iyi territory ikati inotoda kuti chief ape decision I think based on iye pamwe achiconsultana naishe kuti wachiona kuti wanodidini apa wachavagurira here wachateerera kuteeredza background yekuti wanzwa kuti kusvika 1995 yanga akabatira pakadiki hatisi about 2.5 hectares was kukwira mugomo kudaiso kubva akati dichini chaiyo pane chebheni pa mugani utori apo. Saka unobva kuti kana huku inopinda kaichitoya izvozvizvi ndamavumatunikwa dzimwe pfungwa matopedza nyaya mapedza nyaya wega vakana kuti masimu dzangu munhu asatapedza kutaura kubva matopedza nyaya nyaya iyi maipedza sei? Mapedza kuti mambo muri kuona mambo kuti kitchen apa mugano uri apa kana huku chaidzwa zedi kwakuma matopedza chamuri kukumbira ndine kuti chamusine breathing space asi munofanira kukumbira handi kwenyu matotaura pega handi kupuwa kwenda kuwa security lwanyika hana kumboti bagumira apa wakandoti ndio mundu wako ndio pawafarira here ndati ndio pendafarira saka ndakadini uye anga kabata akaenda sabuko nyarara imbuya nombo nyarara chitete nzewe mzasunga nzewe ndati imbuya muruzgare mbuya terera imbuya muruzgare ndati mbuya chamunoita imimi handiti
akakunongedzera ndisati chidawanyika upi wakashayika sekuru chidwanyika wacho ndati chidawanyika akakusuna angati tisabhuku here ishe kana chii angarisapo akati sabhuku ndiye akakunongedzera here vakamunongedzera papa inomwe munhu here papa ndanditori ndega nawo sabhuku wacho ndikuti nzvimbo yacho mama akataurirwa here kuti ine ngeye munhu here kana kuti haisi angasinambonitaura kuti ngemunhu ndopandamuzwa racho angasinambonitaura kuti ngemunhu awa kutorazva kuti ngepedu zvauya sei ava ari kuti ndakapuwa ndiani ndisabhuku oni chidowanyi efrem saka sabhuku efrem haana sabhuku efrem saka kurikuona nyaya yenye awanhu wakapa awa newakapa munhu wandei vatora mtu wakasiyana 1 2 wakasiyana sekuru chidawanyika nasabhuku onini na sekuru efrem izvai zvinoti hamuna kutaura here kuti awa ndiwo wanga wakanzi wauyiko kutsvakira ipekukati musati achaba ndinoti munatsokuuya ndati hamuna kutaura here kuti awa ndiwo wakanzi waende kokutsvakira pekudini pekukunongedzera pekugara wobva waregedza handiti wobva mazoenda nani nesabhuku mubva manongedzerwa pekudini saka munotaura zvese kuti changamira aziva kuti uyo anga ari mupurisa murikuona mbuya zvinutaura zvandikutaura ndezvekuti zvakakunongedzerai bambo efrem handiti paakakunongedzerai bambo efrem ndipo muri here ndiwo benditori handina kuchinja hamuna kuchinja saka izvozvika pamunoti kamugano pamugano yamuti kana mbudzi hadziendi kofura ndeupi ivo kandi makarisaidi huko wacho ndo gari kutora kuti ndautengeserai aiwa hamuzopindura mubvunzo ndati mugano wenyu mugano uri kugoronga ndima yachini izwai mbuya musamhanye kani mbuya musamhanye mati mimi mugano uri pakicheni chaipo uyu mugano wamutaura uri pakicheni wakaiswa ndiani apamborina negoronga bari kutaura izwai kani mbuya iwo ndiwo ndinotaura kuti mugaro wacho ndiwo akaisa zveivona kuti ndinogumira apa iwona ndiwo akandiisira mugano kuti guma apa mugano wamakaisirwa naseifrem uri pari uringe pamberi uri mugoronga riri pamberi but zvomambuti zviseifrem wakangoti gara apa rima pese paona saka akanditi rimazve saka ndeirimazve nekuti angagumira papi gurunga riri uku akataura gumira pagurunga here tiplaya bek zvamataura taurai mafunga mai musandoona gweni kutaura taurai madinozvizwai kani kana toda kubatsirai mai handiti nyararai tikubatsirei mukati muda kubatsirwa ka asi hamuzoda kubatsirika muri kuti mastatement enyu ese amutaura asi kumeka sense saifrem wakanditi gara apa urima handinakupiwa mugano antika iyo zvimakutaura kuti mune mugano wegomba saka ndizodini ndatoti ndione kuti gomba racho ramutaura kufamba penyu pakareba sei kubva pamba penyu kuenda pagomba anotoita 10 kilometers 10 meters kulika kumagetsi 10 meters 10 meters 10 meters vadzinobva pa almost each kubva apa kusvika pakona that's 10 meters ndozvapakaita saka ndiwo muri kundikanira ipapo ndopetikukanirana ikoko ndizoka kuti kubva pamba penyu muruda kuwedzerwa apo kusvikapo kupusha kuya kugomba nyepepe gomba rotaurwa riri seri kuomba yangu gomba aiyazve wakomana ndiani mwana yamai ndiwe mai mwana mai garai pasi mai azabve ndabvunza ndii kuti 10 km 10 meters handiti imi mukadaidziwa 10 meters ndiri kuti nepataurwa ndimai kubva pamba kusvika pagomba pakareba chii muka 10 meters ndizvo saka ziri kuti 10 meters idzi ndo dziri kunetsa kusvika pagomba awa ndipo wari kumira gomba iri wachiuya ku 10 meters
ndizvo Rutawa kuti Utaura tende zita changu. ndonzi Henry Kudemba. ehe Ndatawa na mama kuti mugano ndule wandakapiwa. Mugano wakapiwa kawarutawa. Awa pawakatora stand, wakavuta stand yedu. Ndopawarutawa kuti chigumira apa. Ndakakupa stand kuti mugumira apa pati. Sabhuku mama akataura kuti sabhuku ndiye akauya kotipa stand ino. Uyu akatumwa na sabhuku bharama. aiwa izwai zokapa ndikuda pa 10 meters matawa ana uri kubva pamukowa kubva pamukowa pakagowana awa kuenda kudaiso Mameters goronga makani? ndo 10 ndo 10 ndo dziri kunetsa idzi ndo dzirunesa saka imi chamuda 10 meters 10 meters nekukwidza kudaiso aiwa kukwidza nechi 10 meters dzikuti wagomba iri kwarinozonokwira kuruta sei riri kudzoka kudai riri kudii rikukwira state saka ndo 10 meters dziri kudiwa idzi awa ndikwauti ndokwawa ana mupfurirwa adzani angari mupurisa wasabhuku wachinda ndiye muruzika makaziendai mope mataurira vaita unless kana uda uchinja mataurira wavo kuti aritombotaura kuti hapasitorina conflict because 10 meters kubva payadhi ndokutoenda pane paseri petoilet yavo mukomba wacho watokwira izvo ndizvo ndikubvunza saka ndikuti kana pari kuti mukomba wautanga it means the area iri uku haisiri yeconflict area tirikuti musha wavo ndeuyu urukwira kugomo iyi area ndiyo yange iri area of conflict wonga wakambori marima apa musha wavo uri apa saka kubva apa kuuya apa ndiyo 10 meters saka iwo chauda mugano saka ndizvo kana urutaura kuti uda 10 meters akwana it means ndo mugano then it means ukawasira zviri chekuita nazvo kuti uhectares zvirutaura unless kana uri kuona shama zvitaura anaka uito musha wenyu iri ndirogomba akagomba kakagumira paseri pemba akakwiri bokuya kumwe pakuya pakatowa apo pane laini pakatowa ndokuku kwacho kuguma negomba iyi ugomba iri noti gomba rekutanga noti iri aritombotikibwa kudengo ndosati kubva apa kusvika apa mamita zimwanani ndo pane 10 kubva apo i10 meters kubva apa kusvika apa ko kubva apa kusvika apa kubva apa kusvika apa kusvika pane pamba zva aiwa pane imba itori apa pasaidi negomba haisi tombora ndozvandikutaura kakuti saka iwe utaura kuti kubva pamba apa kusvika apa gomba ndo pane 10 meters saka uyu ari kuti chii kamukomba kasingastretchi kuenda kumberi nemukomba unostretcha kuita straight distance iri between kamukomba aka nemukomba uyu unostretcha kuenda kumberi ndio 10 meters andikwa ndozvazvautaura ndozvakutaura kuti isusu nyaya yekutaura ndeyekuti awana mupfuriri wavo mfundirwa handiita kuti okay mfundirwa imimi argument yenyiri papa changamire ndinoziita fundirwa inini nzvimbo ndakakwana 1995 masub sanamanga zvakaro ndakuona ndakagara ndakabatira vana vangu ndakambokutaura zvepano ndabatira vana ndikati vana wacho wanga wachiwadu ndigai ndibate nzvimbo yesabhuku ati batai nzvimbo dzimwe nyuma dzitopera ndapeda kudaroko ava mai avo wakaya 2004 wadzinga nehama yekumadhumbu nasabhu chidawa makusenzere kumafaya totongokewa dho patatomuka nemudzimai wangu ari pano tayambuka kudaroko tikatati chii sabhuka mai wakuchema kazi ndadzinga nani nehama yangu ndaigift andemba mukoma wacho saka sabhuka kati no muno mupurisa wangu muno wamusina nzvimbo kuti aoneke kuti bogara iwe uizviro dzako tudzi wakabata ugomoko zvakadini kubatsirawo chi mai avo uyu mwana uyu anga achiri mudodo akasikachitika dodo ndikati ibva ndatoda kutomboramba mudzimai wangu bva aita chitsitseka aiwazve baba ipaiwo kagomba riya undokwirawo negomba irimo tosera nedzimbo yedu kupi
iyi nzvimbo iyo yaurukana yacho kuti toda nzvimbo ino. Ndikati mangwana izonetsere mangwana zvikazi aiwa mupei idere yetsitsi kuti kuita tsitsi pasi panoka zvakashata. Right, ndakwira naye mbuya ndakutora zvese zvikwadi zvakabwana sambuchida mungine kuti chendawo mupangidze podini poto aone pogara zveshuwa ndakasvika kwakuti kuti imi mhaiwe munoguma negomba iri kunyange rakadini gumeni negomba iri kazaa zvakanaka paita mwana wangu ndikati mobva wandobuda kugomoko zvikazi nasabu kuguma uchagarumwa mumba ndikumotsvaga tokawa zvihunyika masima mapuranga ichini zvese munoita zvese ikupi kugomoko kazaa zvakanaka zveshuwa akagara 2004 agara 2020 ndio pakabva nimangara kwasabhuku chidwanyika anga asheka kwabva nimangara wana sabhuku maura tuna samani session ko samani singei before that mbuya wangu wari apa ndo akambondikumbira nzvimbo iyona ndakawapa wakugara pamusoro akasi muzukuru azvite ndipori maundi kuti metudzi mutwa pamuda pachena ndikati ari mai samuzwa pakadini pakachena pakanzvimbo kachekawo mbuya wakaparima mbuya warima udaroko vanazoti mbuya siyai nzvimbo iyi iwo wakugara kwa siyai nzvimbo iyi mangwana zotaudza makaramba kaita 5 years munga muzoti nzvimbo ngeyangu siyai munda wambuya mbuya zvishuwa wakabva wasiya 2020 ndo pakabva adi mbuya wakwako ndimagara kwasabhuku una samane siyasvika ko ndadini zvakazi wanitora munda wangu ini zveshuwa takaenda kwasabhuma vakataiwa nyaya inotemwa paground sabhuku ese ndakatomutaura sabhuku nzvimbo iri apa musazotongoise munhu ba inzvimbo yabosi ndakatokanya zvitina zvitori kumusoro zvemwana wangu ine 10,000 ndikumusoro makatosvika pona nhasi nzvimbo 10,000 ikobvo ndakatoonga kumusoro kwemunda iwona ndikati masabhuku ati aiwa tinoziziva kuti wakasodini wakasobhuwa ndikati a zvakanaka koka tagara kudaroko sabhuku yakatonga oven makaionera zvadaro ndakaisa zvina zvangu mukomana ndiye nyakukanya zvidhina ndiwakakanya zvidhina muzukuru saka asi mwana ino asi mwana uba haana nechekuita ichizvo hamunomba baba right ndadaro so ndobva ndati shamwari ndakatsvaga munhu anokanisa zvidhina mwana wangu arwara vakati baba nzvimbo yachi oi mari mukatsvaga vanhu anokanisa zvidhina dazovaka yeshuwa iye nawo neimwe shamwari yake wakabva wakanya zvidhina zviya wakanya zvidhina ndikaitemai nekutemai huni bvamadini mapisa zveshe wakatema pisa zvidhina zvavo naisi ovho nerindoripo zvadaro takagara uzhu ndopakazoti gore rapera iro patakapuwa bhinzi dzeuyu nzungu dzehurumende idzi yobva taeni kwangu sekuru pagwirira hakuna chii pekuti ndirime chinyi nzungu kwedu hadziasikirawo pagwirira asi ndinokumbirawo kale ndikenyava pete zvekukayo ndikaita zvidhina ndipeyo ndimbodini ndirime tunzungu twangu ndikati anorima asi anutipa ngepani ngepavo rima nzvimbo ngeyani ngeyangu zvikazi anondorimawo tunzungu twangu ndikati arima inini unonga utopachenesawo bhozi mwana wangu asitadini asiti awaka saka ndomamereketa chinyaya yacho imimi parutaura 10 meters ishuwa 10 meters utaura hapana 10 meters pane chii kubva andiri mazuva atari kwazi kubva kwamba paki kusvika pakagoronga kwazi ndio mugano ini ndakatoti mugano kagoronga aka ndokasingapfuuri ndokahafu ndo pane dzimba inoanzibva ipapa kagoronga kuenda pagoronga hombe racho rinostrecha kukwira kudai ndo pasi 10 meters kudai 10 meters ichi kubva pendakamugurira mugano kusvika kune rimwe goronga it's more than 10 meters andisizoziva kuti aumamita mazandiunyeva ndakamira panapa munganongedza kuti kusvika papo kubva paukuri apo kusvika pane fenzi apo pane fenzi nifunga ndapedza
Ukokana imutaka mutana pano pasika pakasiyana sei. Mutu wasting time kutanga. Mepaka ndapedza Ndikutanga kuti mutaka mutana kuziya kuti mutaka kuziya sei. Ha? Yakakura sei nzvimbo iyi? Pamusoro mambo mutasa zita rangu ndoitwa Brian Marange. Ndofunga takamboya futi Brian Marange. Ndofunga takamboya futi last time. But ndongoona kuti vanhu vanotitenderedza kana kuita sei asi uchiziya pane nyaya. Mukadototarisa imba yacho nepane munda wachoka. Vanga vakatongogadzira yadhi yavo, vanga vakatosima futi magamu avo kudhara. Ava vakazotopinda muyadhi mani. Mawa nekuti mukatarisa 10 meters dzachoka. Kana nepavari kutaura kuti panapa noko noti dzimba dzavo dzingori apa, munda wacho uri apa, maakapinda maakatori manyimo. Saka 10 meters idzodzo ndidzodzo chaidzo dzitabva kuona apa saizvozvo. Uri 10 minutes dzikutaona mbuya ndidzo. Ndidzodzo chaidzo. Ndise dzikutaona bamba kubva kubuda kunyepa. Manyepo. Watori padhuze nepayadhi chaipo. Murikuona Changamire, ndikuona vanhu vari kuita difference yechinhu chausunatsa. Marange ndiye Ava vari kuti vanhu vanenge vari kuti vanhu vauya 10 meters kuuya payadhi. Vari kuti kubva payadhi pavo kuenda pane disputed area 10 meters. Ndozva kutaura. But vachiclaima kuti kumukomba uko kana vautaura nezvekumukomba ndopandachita manje kuti ndopandachadzungaira kuti avo vari kuti nzvimbo iri disputed yakakura kubva panapa kusvika kuwayo. Nzvimbo iri kutakira kubva apa kusvika kuwayo ndo nzvimbo iri disputed. Bvunzai varume vese vatatu vari apa vandakaenda navo. Toretisebabo pamusoro mira chikoma titaure isusu pamusoro chakanaka sikungotora zvinopera izira nozi John Maura ndini sabhuku wacheni muri kuona panyaya dziri kunetsa apa zviro zviri pachena handi muri kuona zviri awa mai awa ndiwo wairima papa takaendepo isusu tikagara dare rese takaunganidzana tikagara tikawabvunza waitete uyu paro pamakapuwa ndiani akaenda apuwa nepfumi miraikani kuti manichenyi kana unotora minda yanopuwa Changamire kuda kutoura chokwadi chaizvo unofunga watinokuitisana havisiri 10 meters bairi kutaura munda wacho utoripo zvekuti pari kutaura ana shumba ava ndizvo chaicho takaendepo tikakwidzana kwamambo tikakwidzana kwashe sachidwanya wakaunza delegation yakauya futi pamunda paya tikasvika patoilet paya zvikazi mipe murumbo kana mama ngepandi mambozo atanga ichiti huku dzinobva apo dzichipinda apa ndingogara semambonya andimazizo zvezvo ndiro zvakaitika ipapo isu takati mai yewa wakaziguma enge gomba zvawarotaura kuti kwazi ndakafamba ndega hapana munhu wokuenda kozvipa yega wakafamba naye murume uyu so chiripo ngechekuti mirandi Changamire kuda kutaura chokwadi chisingaparadzi ukama zviya chinoedza kupamba zviro zvemunhu kana zvimwe zvazvingoda kuona izvi zviro zviri pajekerere chaicho takaenda nana Changamire wakabva kwechizi pemunoguma ngepapi ngoti takasvika papa ine toilet yanga yachawa pamugano zvendikutaura mufana nofunga musairuze papa cherwa toilet iri pamugano musire takasvika toilet macherere iko pamunda pemunhu bvisai isai mwenyu wakabvisa wakabva wafusira hadi muri wakabva wafusira kana nhasi iripo kundosvika munotoona kuti toilet yanga iri apa tikati bvisai toilet pamugano haifani kuti igare iripo ani mandimuruka ipo tikati mimi guma enge goronga uyu ngaagarawo mbuya uyu wairima 2 years wari wese apo mbuya wari kulima akakumbirawo iwo wakuti daurimo wari wese watwama ndiani wakauya wakawabvunza ndandimire kuti zvemairima naye mimi maamuri ngepani andimakona maindomuregera michirima 2 years mundo rimwese pari pamunda papo iwowo anditi wakatadza anza yaipindura nyaya ino inotenderera urutati pamunda apa mai awa namai awa waitorima wese mumunda mwacho pachizi ngepani pari awa mai awa wakauya pana mai awa ndipo pawakabvunzwa pamairimapo pamairimapo imwe anditi pamairimapo imwe manga mapiwa na ndaponse kuchidwa nyika alright saka
chakazoti muzomire kuri pari machini. Aiwa, andina kumira. Ndio akandimisa kuti Teta sekuchidwanyika. Ndinesa ngekuti sekuchidwanyika kufa kwakaita hana kuya kotaura kuti sekupema pamunhu ndini enda warime uya mundigurire ngekuti ngepangu. Hana kuya. Akamirira kufa kwa sekuchidwanyika, kufa kwa Efremu, kufa kwa Ishe, akapera kufa ese. Ozoyeko gura stendi na sabhuku. Saka zvinotaura kuti anga ari kudai yanga iri yake. Izvo isusu kana munhu atofa unofa nezvake zvese. Ini mukona ndiri panapa hamuchavi muitaura kuti aziva chisina kutotongwa namambo Mutaza akanga aripo chakanyorwa pasi hachichatoshandiba mudaro. Asi kana paine chakatonga mambo Mutaza chakanyorwa pasi ndo chamunobuditsa ichocho ndo chinoshanda ichocho. Because maiwari mbuya ndeyekuti hamungati mimi ndapiwa hapana umwe witness, hapana chi kubvura kuenda muri tu na sabhuku. Then manje alright muri mimbuya yemu alright mbuya zvino izvo imi muruti hamuna kuenda nemunhu iye uruti ndakaenda nemi saka ushanditaurira manje kuti utaura chokwadi ndiani. It's your word against his word. Saka utaura chokwadi ndiani because mese hapana uri witness utaura kuti ndandiripo. Asi chandoziva inini chokwadi munacho muruchiziva. Sabhuku ibasa rake kupa vanhu kugowa akaramba basa unenge akutanga panepo. Ini chinhu ureti ukatadze kuti auyezve womira nasabhuku chidwanyika wacho achiripo. Asi hana kuya nasabhuku chidwanyika wacho. Kweseni yangu iri pekuti handiti pamakaenda korima mese namai avo handiti agreement yanga iri mbuti chii? Imwe mai sumukai pamairima imimi nambuya nzungu muchirima nzungu namai avo pamairima pamukumba. Yes. Inini kuti ndini ipopa kapangu avaniguamisa zita munonzana rozi manyeri kusvika kwangu muzukuru wakandifamidzira kuti mbuya ndikati kazi mundu wangu ndio uyo mundu ali pamhiri ngwambuya manshani ini ndiri kunoku gano igonga akati hinge makaitirana zvakanaka kuba makazorima imimi tovatarima nawo mainini Akatanga ndiye akatanga kusvikapo munhu ndakasvika mainini apo wairima kwawo akatanga urima pagoronga ndiani? vakati Akatanga urima pagoronga ndiani? kurima pagoronga pamunda goronga alina kurimwa ba rarakandoita mugano ukukumbiri muzukuru unoti ayo mbuya mundu wangu wangu ndinaye mutafani kujeka ndoda ndozotora mundu wangu ndotibva ndatora kapadza kangu akourima nainini wangu aripo tondoganura naye kuti chirima ndiri kurima nainini ari kundorima haana umboti ngepani ba kana mbokubvunzai kuti maunzwa ndiani? hakuna ngoti ini ndakataura kuti ini ndaonekwa pano ndimuzukuru wati ndinaipajeki ndozoda munda wangu ndozotora ndakarima makore ndechitunzi akazoti mbuya ndakuda munda wangu ndikatitora hei ndokubva ndamuda akazokubudisa ivo muzukuru wenyu kana kuti muzukuru wenyu anga akuisirayo pakuti muri kutesta to test the waters kuti anga akuisa ivo kuti anzwewo kuti kana ndaisa munhu pachanzii kana patonhora ndobva ndapinda. asi baba vakaona uya pakode vakaveza kuti mazopa apa pari pangu because pane nyaya mbiri kuti muzukuru akangwara akati mbuya ndaimurima apo aruziva kuti pane dispute handiti kuti kana pazotonhorera wozoti chibva yenyu handipozwa kuziva kuti hapasina zvekutaura uyo mbuya ari ku imimi muruku
muri kuona pane munhu ari kurima imoenda korimawo hamuna chamunobvunza kuti korima pana sei hamubvunzi kutongosvika korimawo kokunyararawo sei. So I think inini the best thing kuona kwandiri kuita to be fair to everyone. Sorry, I think to be fair to everyone. Imimi yenyu lendi yakakura sei? Lendi yenyu yacho yese yakuti lendi. Andidonyeba changa pamusoro changa tinditi ngozi yazvodaone ka GPS kayako kunasa kumezha kuti asi mimi makatarisa kana makaenda imibambo ungazvidi mahekita lendi yacho iri kune uku zvakada kutongoenderana iri yanga iri kusaidi neawo neposheni yaunga uri kuganira kuti zvakadai zvakaendera po zvinongobva murodi yepakagadzirwa hydro ichikwira kukoma zvakada kutongoenderana. Saka sekutaura kwamaita ino fairness yenyu iri panyaya ya 10 meters. I think munofanira kutaura nawo ipapa kuti munogona waitira maadjustment pa 10 meters azvina dambudziko. Because what I wanted to do was ndaida kushandisa makomba kuti ishandise natural demarcation, but now that pamakomba pacho tiri kuita chii wafunga kuti wanga usiziva zvautaura because they are saying kuti 10 meters kubva pane mukomba wekudhara kuuya kunomwe mukomba is 10 meters vari kutaura kuti kubva kuapa kuenda kubuda kufenzo. Ivi pamakaona distance yaitawo ndebiri iyi ndiyo distance yekutoenda kufenzo kana uto 10 meters chabvirezve bai 10 meters kana vatoti titoende kuwamezhera togona kutobva pamukomba wacho hatipasai petoilet yedu ndo pamuda kumezherwa 10 meters takaendako kamukatiti hatina kuenda kubva patoilet penyu imimi tikaverenga 10 meters tinenge tapinda here kumukomba weuko vai tine tisina kupinda tikaverenga 10 meters ubva pamukomba wedu kakubva panapa patoilet yenyu kuenda pakamira mukoma. Saka inini ndimuruzvipanicha because instead yekutaura kuti ivi 50 meters kudai so ndio area yemurukanira imi murutaura kuti murukanira 10 meters mukati murukanira 10 meters it means kubva pane toilet yenyuka tinoenda 10 meters kuendawo then kusvika patakaitira meeting pepepa kutori kumberi pe10 meters ndo zviri kubvunzwa ndichagamira. Saka ndiuzoona kuti imi murutonga muri kuita imi muri kutonga muri kuona but isi tinoda kukubatsirai kuti claim yenyu mimi iri kubva uko kuenda uko kufenzi uko ndo zvamururamba. Saka isisi kana tiri kana mava kuti muda 10 meters ka it means chakamiro wakubhalansisa 10 meters kubva pane toilet yenyu kuenda ku 10 meters kuenda apa wotoona kuti muchaita 5 meters here zvatopera because I think ndo issue tongori pamuchambo because mato abati dzinde tisinogadzira because vari kuita naro zviri kuwandisa advantage ndazoita tu sandoti mbuya but isusu tinomarira ukadhira nemunhu asi utoziva zvari kutaura wavo kubatsira kakawanda kachononga ndiye anenge aine nyaya kudaro ringa because mutunhu no because we are looking at facts here. Ndikutora chinhu chiri very simple kuti disputed area yakakura sei. Umwe ari kuti disputed area kubva padoa kusvika padoa which is 10 meters. Umwe ari kuti disputed area kubva pawall kusvika kufenzo which is almost 60 meters. Iya playground ke yakwira kuma 100 something meters kukwira kuenda kudenga kudai. Saka iwe kuti iwe wacho uri complainant uri kuti no kubva pangu inini nyaya yangu inini iri pa 10 meters. Zvino zvandipa ni picture my because 10 meters kaibva pasi kutoredza yakuenda kubata part pakati pegomba tugomba mubona to hatiti kune main gomba asi pakati pekagomba kadiki kubva pakagomba kadiki 10 meters kupinda mukati ndo pawo from there kunosvika gomba iri kunoza gomba iri kuenda mberi hapasi pawo. That's what it means. Saka because mukana mai pataura autozi mambo
kana mugano uri pakicheni chaipo kudai mini kuti mugano ari kuuziwa saka mukamaaxtendera 10 meters zvake zvaita saka endai muino extendera 10 meters kana kurenza uniform izvamuningira makaenda kuskuru ire vanobatsira unotaura kuti hauzi 10 meters here. Are you telling me you can't tell 10 meters? There are any you come here and tell me the house 10 meters. So it's correct. What does it mean? Because if you can keep it up, saka kumana imimi endai paground ka zokai paground munope ground makomana pautaura 10 meters dzavo dzakataura kubva patoilet tirubva patoiletzvakamushema kuti vana tirikugadzira straight line kubva patoilet tikabva patoilet tobva takaunda 10 meters kudai tiri tese tobva tatarisa kumusoro handiti nyaya yadini That's